tati tiri mumusha womufakose apo tinombokurukura nevagaro mufakose ana mai ana baba kuti vanotiwo kudini nhauya netsa yekuti madzimai madzimai ari kutarisirwa pasi kunyange vakada kuti vasimuke vatore zvigaro kunyange vakada kuita sabhuku vakada kuita councillor vakada kuita mp kana kuleader mumachechi chemanotarisirwa pasi vachinza vazvigone vanotukwa mawedzi akasiyana siyana so regati kurukure nevagari tinzo kuti vanotiwo kudini nhauya netsa nekuti constitution yedu inoti 50-50 in all spheres of life. Regati taure nawo. Right, mama, nyayandu dango kubvunzeo zora nasinde kuti muno tuwo kudine nawe kuti madzimai ari kudzikisirwa, madzimai ari kutarisirwa pasi, kunyau dzese matongerwa enyika. Muno tuwo kudina zvo? Ini nangu nichitarisa nyaya iyi kwandiri noiona iri nyaya ichiri kutarisirwa pasi zvakanyanya muno muZimbabwe. Why I'm saying this? Because tikada kutarisa a lot of women wanda kupinda politics. Vari kusangana nekudzikisirwa kwakanyanyisa. And havanyatsotorwa seriousness wavo. Tiri kuonekwa sevanhu vachidzimai vanongonzi you should stay home, a housewife, uri kubika, uri kugesa vana, uri kutsvaira, uri kuenda kuhuni. When you want to go pane zvinhu zvepolitics tova tanzi no imi mamfano kuita izvi muri wekumba but yet makorana atakurarama tikabvira kare mazuva ana mamjiro achinzi kuti 50-50 ndopa yakatangira but you now vasati vakunyatso kuidi kuikoshesa sezvainofanira kunge iri maleaders akanaka chaiwo chaiwo anotya mwari anotobva kumadzimai madzimai kazhinji akaita chunhu chinobudirira varumi vakaita chunhu. Otherwise, chinowanika chine a lot of corruption pakati pacho. Saka ndiri kuti inini semadzimai, I think madzimai ma good leaders. Ndokufunga kwangu inini. And I think reason ndeyekuti sekuti culturally takakura vakadzi vachingonzi they have to be under. Yeah, saka maybe ndo culturally munhu wese ndo zvinenge zvingori mind make kuti vakadzi they have to be under. Saka even if wakada kuti vatore chigaro chepamusoroka but they assume kuti maybe if it was a man maybe ngadei zvaita zvakanaka kana kuti maybe chigaro chacho chatorwa nemunhu wemurume. Yeah, that's what I think. Okay. Asi constitution yedu inoti 50-50 vakadzi nevarume tese takaenzana. Chamunofunga kuti ndicho chiri kunyanyo konzeresa chaizvo chaizvo chii? I don't go from what in this was in the culture, eh? No go from what the culture, eh? Of course, constitution, eh? You know, Titaka Fanana, eh? 50-50, Susuwa, Rumania Vakazi, eh? It was a way you could Vakazi was saying, you know what I say, was saying, you tell us to pass. Eh? But then I think you and Yakuti, Nekuti, we are women because we are women. Culturally, we are supposed to be under. Or even Mukazi, generally, anotonzi. Ari pasi pemurume handitika saka ina I think ndozvinongoitawo tika even if pakanzi paita chigaro ka mukadzi anenge achingotarisirwa chingotarisirwa pasi. Mama ndandoda kungobvunza kuti munotiwo kudini nhauya netsa yekuti madzimai ari kutarisirwa pasi madzimai ari kutuka mawedzi akasiyana siyana kunzi mahure kunzi havana zvavanoziya kana kunyange vakada kunzi vaparticipate kana mumachechi kana munyika zvese munotiwo kudini nyaya iyoyo. Ndinoona sezvisina kunaka ini kuti madzimai adzikisirwe pasi nokuti chese takangofanana kuudzana mashoko asina kunaka hakuna kunaka semashoko ekuti ungaudze munhu kuti ihuri aiwa hazvina kukodzera kudaro ko kurunzi mudzimai arida kuitawo mp arida kumirawo arida kuitawo councillor imimi munosapotawo here pakadaro ndinomusapota nokuti vakuru vanoti musha mukadzi saka ndoda kuti mukadzi atungamirirewo chero chigaro chihombe hombe chaicho kana chinga chikwanisa ngaachipinde pachiri. Mama ndandoda kubvunza kuti munoiona sei nhau yekuti vadzimai vari kutsikirirwa pasi vanotarisirwa pasi kunyange vakada kumira kuti vaito mafundisi vaito makansela vaitorowo zvinzvimbo kunyange munhau dzematongerwo enyika munotiwo kudini nhau yekuti madzimai anotarisirwa pasi. Nyaya yekuti madzimai anotarisirwa pasi inotibata bata techida kuti toitawo mapurezidhendi mukati umu techida kutoti tienzanewo nevarume vavavo but hamene kuti sei vachingotidzikisirawo so vakadzi tikatozvitarisa pamwe isusu vakadzi totogona kudarika varume vacho saka mutemo iwowo dai vambougadzirisawo iwowo. Chii chinomboitika kuti madzimai kana afunga kuti aiwa rega vaimbomira vakwikwidzo vaitwa mamp makansela vachidzikisirwa pasi vachitukwa mawedzi asingaite zvandinoona ndikutauri urumwe wangu ndinoda kutaurira chokwadi madzimai akagara akatorerwa pasi nenyaya yestatus yemumba kuti mudzimai ndiye anokorobha
ndiye anobika ndiye anodi asi zvatinoziya kana tiruda kutaurira vamwe varume kunzoko ngatibatsirane nyika chaiyo tinobva mumba tobatsirana kamwe ngatibatsiranei kuvaka imba yedu kana pane mukadzi pane murume munofotera upi aindovhotera mukadzi nekudai ndirini ndaitodawo kutozovhoterwa semukadzi buti mapina ballot box mamaona pane mukadzi pane murume maona pa ballot paper munofotera upi nhangu ndee ndiri pamurume nekuti kutungamirwa nemadhiresi atidi iri nhau iyeyi madhiresi aazvigoneri madhiresi mama panonetsa kuti mutungamirwe nemunhukadzi zvionetsa kungoti varume munzi muri kutungamirwa nemunhukadzi hazvingoitiswa hakusiri kwakudzikisira kwacho iri kwati kutaura ya ndikoko chaiko zvionetsa mama ipapo panotinetsei so mama ndandoda kubvunza kuti munoionawo sei nyaya yekuti madzimai kana vafunga kuti vakuda kumira kana kuita kansela kuita mp kana kungoitawo zvake zvine chekuita nematongerwo enyika vanotukwa kunzi pfambi vanodzikisirwa pasi kuti vasaite zvinhu izvozvo munozviona sei ii ndinozviona chiri chinhu chakaipa ende chinototirwadza nekuti hukura huna kuti mukadzi hauna kuti kana murume zvangofanana nekuchikoro chaiko kuchikoro hakuna kuti headboy ndi mukadzi kana kuti musikana saka isusu tinenge tichitodawo kuti titopindawo muzvinzvimbo zvacho neizvo zvevakuru vakuru zvachoni tione kushanda nenyika yese seZimbabwe semadzimai nokuti kune dzimwe nyika kodzero dzedu isusu madzimai ka dzinoiswa pamusorosoro asi tanga tichikumbira kuti since imimi murimi vabati vehomwe tiri kuda kuti mutibatsire ipapo kuti shoko ngariendere mberi nokuti isusu zvigaro zvacho tiri kutozvida nokuti chigaro hachina kuti mudiki hachina kuti muhombe ndokodzero dzedu idzo dzatinoda nokuti zvimwe zvachonika zvinoda isusu semadzimai kwozoitawo zvimwe zvinonzi zvinodawo vechirume saka ngatingokwanaiwo 50-50 muparamendi macho kune nhau inonzi madzimai tinotarisirana pasi tinodzikisirana pasi tega ukaona mumwe aenda pamusoro tinototira inonzi pu head down yaye munoti ndizvo here zvinonya zviri kukonzeresa vakadzi havasimudzirane tagara tinorwadziwa nezvine zviitwa nomo mukadzi ndikatomuona asimukira ini nechitoti ngaadzikire chete hafani hunge ari papa saka imimi tomboti mapinda muballot box mamaona ballot paper pane mukadzi pane murume imimi makazvimiririra munovhotera mukadzi here kana kuti muchangoti aiwa vakadzi no aini ndovhotera mukadzi ndovhotera mukadzi handivhotere murume nekuti inini ndiri mukadzi ko kuvarume vacho vari kutukawo madzimai kuti aiwa iri hure uye hazvigone munotiwo kudiwi netepe yevarume vakadaro varume vakadaro ka havadiwe musociety because iwewe pekutanga unotaura kuti munhu ihure pekutanga mwasho handatorina evidence yekuti akambokuona kupi haasati atombokuona kana kubhawa haasati atombokuona kana papi even nyange ukaonekwa pabhawa doesn't mean kuti you are a bitch handiti uri munhu anosocializa nevanhu because if you are a socialite you mix with everyone anowawawa anoita zvipi anoita zvipi saka varume vavo vanotuka vakadzi kuti iri hureka panofanira kuiswa mutemo wekuti ever anotuka ari wechirume pane mukadzi ada kutora position anofanirwa kuonekwa zvekuita naye anofanira kutorerwa matare so that in the future varume vanopota vakutya kuti aiwa mukadzi tikamuona hatifaniri kutaura zvakadai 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 tofanira kuziva pekugumira mapinda muballot box mamaona ballot paper pane mudzimai pane varume munokwanisa here kuvhotera mudzimai bienyu kana kuti munongodzikisirawo ndinotoisa kana zvichinzi pari kuiswa 10 ndinotoisa kana 20 ndandiri kukumbirwa mama kuti mutudzo maleaders 3 maleaders 3 emupolitics hamunongozivawo munharaunda yedu yemufako seinoi vari pazvigaro vatatu chete orit muna Susan Matsunga mp womufakosi then koita Loveness Gomba ari kuward 36 kumuno mufakosi then the other one handinyatsoziva ari part of leadership handizive so toti mufakosi tine vaviri chete madzimai vakatimirira tine 2 vakatimirira because vamwe vaida kukwikidza but havana kuwana zvigaro pane nhau inonzi vakadzi isusu pachedu tisu tinodzikisirana tisinotarisirana pasi inonzi pu head down syndrome yaye zviriko here kana kuti kungotaurawo zvekuti kuti vakadzi vanodzikisirana pachavo kuti vakaona kuti mainhingi vaita chakati mukadzi anoti aiwa havazvigoni kana kuti mainhingi vaita kansela unoti zvipiko hakuna zvichabuda apa
Eh zviriko. Zviriko. Tinogona kutodzikisirana pachedu. Nekuti maybe mwe munhu anogona kufunga kuti nekuti paiswa ningi maybe dei ndini ndandaiswa inini or maybe anengaita kuti maybe the level of education yaari nekuti paiswa ningi pamwe I grade 7 haana kunganya aenderera kumberi ne education kana pakaiswa ningi yanenge achifunga kuti aah dei ndaiswa inini ndine degree maybe ngade zvabuda chi zvabuda zviri nani saka ndofunga kuti maybe one nyaya education yekuti munhu anengaita so level education yakanongo guma kuti chi Vangu akudzikisira kumwe mukadzi. Ah, chaizvo kavamwe varume. So pane nhau inogara ichitaura kunzi madzimai tisu tinodzikisirana tega pachedu. Imimi munoiona sei? Ichokwadi kana kuti kunyepa? Ichokwadi ichocho, todzikisirana vakadzi. Tinorwadziwa nekuda kwezvinhu zvinenge zviitwa neumwe mukadzi. Ndikamuona asimukira ini moyo wangu ndirwadza kuti hafano simukira. Anofana kana ari wemadomasi ngaramba achitengesa madomasi hafano vhura shop. Ichokwadi ichocho kuti todzikisirana vakadzi. Saka imimi mapina ballot box mamona ballot paper pana gonyeti pana ani munovotera mukadzi here kana kuti munongoti ah rega tingoendesa kwa rume koko ndovotera gonyeti mukadzi sebi yangu nekuti ndini kana ndikazoiswawo pakunzi ndivoterwe ndichavoterwa one vamwe vakadzi nyika medu muno munonzi varume ndovarakanyanya kukoshoda kuti vakadzi ende mabasa mashinja no anzowanikwa kuvarume darika vakadzi akadzi anonzi migare kumba inoita zvikumba kuti vaitowa enda kumabasa zvinongoitawo vamwe vanongonzi haa vanongachingodzikisiwa zvakanyanya haa mashoko ekurudziro ndeyekuti vanhu musapote muchiteerera zvinotaurwa nevanhu nekuti munhu agara anongorwadziwa nemunhu hapana munhu anofarira chakanaka chinenge chaitwa neumwe munhu saka ukanzwa munhu anotaura kuti chii kana kuti chii hazvirangana basa izvozvo iwo kana wangofunga kuti ndida kuita chakati fokasa nezvauda kuita kana pane mukadzi pane murume munovotera upi aindovotera mukadzi nekudai ndirini ndaitodawo kuti uzovoterwa semukadzi buti mapina ballot box mamaona pane mukadzi pane murume maona pa ballot paper munovotera upi nhangu ndee ndiri pamurume nekuti kutungamirwa nemadhirezi atidi iri nhau iyeyi madhirezi azvigoneri madhirezi mama panonetsa kuti mutungamirwe nemunhukadzi zvionetsa kungoti varume munzi muri kutungamirwa nemunhukadzi sei hazvingoitiswa hakusiriwa kudzikisira kwacho uri kwati kutaura ya ndikoko chaiko zvionetsa mama ipapo panotinetsei Don't forget to follow us on all our social media platforms at Bustop TV. Iwe, tikaona kuti hausikuti follower wokoyo.